Handirambi kuti kutambudzika kuriko mukati meupenyu hwedu, asi kana ukaverenga vaEfeso chapter 6 verse 17 inoti torai ngowani yoruponeso nomunondo womweya iro shoko raMwari. Haleluya! Zvose zvingawanikwa mukati meupenyu hwedu kuzama kuda kutibvisa pamberi pouso hwaMwari, asi kana tikatora ngowani yoruponeso nomunondo womweya iro shoko raMwari mukati meupenyu hwedu, tinoona tichikunda zvose zvatingagona kupinda mukati mazvo. Aleluya! Jesu varipo pakutidzikinura. Jesu varipo pakukuitira iwewe sezvaunoda mukati meupenyu hwako. Ndokunge watora ngowani yoruponeso nomunondo womweya rinova shoko raMwari. Aleluya! Nokuti zvose zvinotikanganisa mukati meupenyu hwedu ishoko rakataurwa nowakaipa. Saka iwewe kuti ukunde mashoko ose akataurwa nowakaipa mukati meupenyu hwako, unofanira kuti utore ngowani yoruponeso nomunondo womweya, iro rinova shoko raMwari. Aleluya! Nokuti dambudziko rauri mukati maro muzuva ranhasi ishoko rakataurwa nowakaipa kuti iwewe uve mukati medambudziko iroro muzuva ranhasi. Saka woita sei kuti ukunde zvose zvakataurwa nowakaipa mukati meupenyu hwako? Unofanira kuti utore ngowani yoruponeso nomunondo womweya, iro rinova shoko mukati meupenyu hwedu. Nokuti shoko raMwari rinokunda mashoko ose akataurwa nowakaipa mukati meupenyu hwedu. Nokuti shoko raMwari ndiwo munondo womweya une simba. Haleluya! Ndiwo munondo unoparadza minondo yose yowakaipa mukati meupenyu hwedu. Saka kana tikauya kuna Jesu kuburikidza neshoko, zvose zvakataurwa nowakaipa mukati meupenyu hwedu tichawanikwa tichizvikunda nokuda kwokuti tinenge tatora ngowani yoruponeso nomunondo womweya rinova shoko raMwari mukati meupenyu hwedu. Shoko raMwari ndiwo munondo wega ungagona kuparadza zvose zvakataurwa nowakaipa mukati meupenyu hwedu. Haleluya! Ziva kuti dambudziko rauri mukati maro muzuva ranhasi ishoko rakataurwa nowakaipa mukati meupenyu hwako. Haleluya! Saka iwewe kuti ukunde uve neupenyu muzuva ranhasi, ukunde dambudziko iroro rauri mukati maro muzuva ranhasi, unofanira kuti uterere shoko raMwari. Haleluya! Utore ngowani yoruponeso nomunondo womweya rinova shoko raMwari mukati meupenyu hwako. Zvose zvakataurwa nowakaipa, zvose zvakadhikilwa nowakaipa mukati meupenyu hwako zvichabva zvaparadzwa nokuda kwokuti unenge watora munondo une simba, munondo womweya rinova shoko raMwari. Haleluya! Saka kana uri mukati meshoko raMwari, zvava kwauri kuti wotenda zvakataurwa nowakaipa here kana kuti wotenda zviri kutaurwa naMwari. Nokuti kana une shoko iri, haleluya, uye kana ukatora ngowani yoruponeso nomunondo womweya unova shoko raMwari, haumbofi wakatya zvose zvinenge zvichitaurwa nowakaipa mukati meupenyu hwako. Ndava unenge uchiziva kuti iwewe wakatora ngowani yoruponeso nomunondo womweya rinova shoko raMwari mukati meupenyu hwako. Saka haumbofi wava nokutya mukati meupenyu hwako. Aleluya! Tora ngowani yoruponeso nomunondo womweya rinova shoko raMwari mukati meupenyu hwako. Uchaona zvinhu zvose zvauri mukati mazvo uchizvikunda. Haleluya! Mwari wokudenga ngavakuitire zvakanaka muzuva ranhasi. Haleluya!